Corruption is one of the continent's greatest threats, with negative and corrosive effects which hamper and reverse economic development, progress and stability. Its negative impact cannot be downplayed. Similarly, the fight against corruption remains a serious and a complex challenge. Networks of corruption are becoming more and more sophisticated, permeating all sections of our society. The need to build strong and robust institutions to ensure that all our assets and natural resources benefit the majority rather than line the pockets of a few remains paramount and urgent. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios chitubu checontent chitubu chisingapo chitubu chinonwa nemunhu wese chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, Hanzi naMukuru wenyika President ED Mnangagwa. Nyaya yehuwori yauraya nyika. Nyaya yekuti munhu kana aita huwori, aita umbavha, tomusunga, tobva tamusunungura futi, inonzi catch and release pachirungu. Aiwaka, izvozvo hazvina kunaka. Ndo mashoko aritaurwa nemukuru, ndo mashoko andauya nawo panapa kuti ndikuratidzei muzvionere, muzvinzwire mega. Ameno kuti imi munoti chiyiwo nazvo. Siya comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. Asi ndisandapinda munyaya yangu zvizere, ndiri kutaura izvo kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo idzo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo. Toita sei tofambira nyaya dzacho kusvikira kwani kwamvura yacheka makumbo. Right, ndine mashoko abva kuna Owen panapa. Owen arikutaura izvoni kuti kana uri mugaro wemuSouth Africa, uri kudiaspora, uri kupi nekupi, zvaanyore to register a company in South Africa. Wapedza kudaro anobva akuvhurira an FNB bank account. FNB bank account wakuita sei wakuchibhenga mari yako, uyezve mari yako yakuchigara iri safe. Haucharohwe nehana kuti zigi richadonha chakati chichazodai so tichazochinja currency. Aiwaka, mari yako inenge yarongeka ya 100% 100% safe handitika. And then at the same time gwenzi rephytomed richiripo. Kana uri muJoburg and surrounding areas, bata my Robert. Kana uri kuCape Town, bata Fochi. Kana uri kuZimbabwe, bata namba dzakanzi nyari idzo. Ndo vasikana vacho vari kuita zvinhu zvamanje manje. Ukangowabata waudza kuti ndabva nekuna DJ Ole, anotaura kuti imimi ndimi vanhu vacho. Muri kuita sei? Muri kuita zvinhu. Gwenzi rephytomed rinoshanda. Ndakatomborishandisawo, ndikatoonawo maresults igwenzi riripo, ende ndinotori recommenda zvekutoita sei zvekutodaro. Rega tipinde mumashoko emukuru, titeerere tinzwe kuti mukuru mukuru vari kuti chii, vari kumbozvifambisa sei panyaya idzi handitika. Corruption is one of the continent's greatest threats, with negative and corrosive effects which hamper and reverse economic development, progress and stability. Its negative impact cannot be downplayed. Similarly, the fight against corruption remains a serious and a complex challenge. Networks of corruption
are becoming more and more sophisticated, permeating all sections of our society. The need to build strong and robust institutions to ensure that all our assets and natural resources benefit the majority rather than line the pockets of a few remains paramount and urgent. I challenge the private sector, civil society, political parties, churches, and other socio-economic groups to cultivate integrity and high ethical standards in the execution of their various functions. Members of the criminal justice system and those in institutions tasked to fight corruption must improve on the investigation into and prosecution of corruption cases. They must be above reproach and must ensure that all cases of corruption within their rank and file are thoroughly investigated, with corrupt officials punished. The culture of long drawn-out prosecutions and the catch and release syndrome must come to an end. The arrest and successful prosecution of corrupt, big and small fish alike must be the new normal. Right, mamanzwa mashoko ari kutaurwa nemukuru ayo. Mamanzwa, ndisati ndaenderera kumberi rega ndingokuudzai nezverimwe gwenzi rinonzi tapedza basa tasiya tapedza. Gwenzi iri riri kurova futi zvamanje manje, riri kuwanika pazengeza 2 pana 70 Wata Road kuchitungwiza uko, kana kuti unongobata zvako manhamba ari paskrini aya. Vanhu vacho vokuita sei vokuroera delivery same time ipapo. Handitika ndo zvarinorapa zviripo paskrini zvamuri kuona izvozvo. Makasununguka kupoza zvenyu vhidhiyo moverenga, motora futi nhamba ipapo. Handitika amene kuti muri kuionawo sei nyaya iri kutaurwa nemukuru wenyika, kuti hanzi kaunhu katsika kekuti unosunga munhu womusunungura. Kava takamboita paipai kekuti we are only targeting criminals around mukuru wenyika vamugabe. Kanofanira kusiyiwa, ende takufanira kubata vanhu sevanhu, and whether uri small whether uri big, ukaita Huwori tinokukanda mujeri. Ukaita Huwori tokukanda mujeri. Ndo mashoko ari kutaurwa nemukuru wenyika. Amene kuti unoti chionawo mashoko aya kuti hapana akateiwa here arida kunyudzwa but aiwa Huwori uri kuuraya nyika, ende Huwori hapana kwatinoenda nawo. You find out kuti vamwe vakaba mari dzemalights, vamwe vakaba mari dzemagetsi, vakaba mari dzemalights vari mukati, vakaba mari dzemagetsi vari panze, uyezve vari kutodoneta, vari kutobatsira nekupa vanhu zvinhu vachitonzi aiwa vaombererwe maoko ava, vari kuita zvinhu chaizvo. Amen, kuti zvinofamba sei. But recently takaona vanhu vakati wandei vari kusungwa. Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAC iri kusunga, haisi kumira ende havasi kudzokera kumashure. Handizoziva hangu kuti kumusoro uko kune vaya vamuri kuziva vane nyaya dzavo vanosvika here, kana kuti vari kungotambira kuchi kutuma small fish. Handitika ndonyaya yanga ndichifamba nayo, ndonyaya yanda ndikuratidzei. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Pasina iwewe aiwa kazvina zviendeka. Handitika saka like the video, subscribe and then share. Woudza vamwe kuti kune nhau dzemashuwa, nhau dzisina kusanganiswa, nhau dzinobuda dzichifambirana nenguva, nhau dzevanhu. Handitika aiwa. Thank you very much for watching. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, shoot is bye for now. Ngatisangane muvidhiyo rinotera.